mana dadi vauya nechipo chavo in US dollars. Regedzai ndichi announce. Mama na dadi vatanga nemari yavo iri pa 200 US dollars. Papa pam $200. Papi nam $300. $400. $500. $550. $600. $700. Pati pam kuna we $800. Iye zvino regedzai ndiremekedze vakwasha vedu vekwagwaze vachiuya kuno mama na dadi kuzoti anaunzira chipo chavo. DJ bata namba. Mama na dadi gwaze. First wuche yaka drive wana na Greatman yema gates yaka bakwa tiri ni ring drive after nda approach wana na Mr. Bwanya nikati aiwa adi wuche ye kupusha ndinuda kutaite wuche yema gates nikalaya zaka chengira wuche yangari worth 25,000 akafamba ne wuche ye kuburikiza ne ring drive wanu mashinji wanu kuna otamaiti tivari kuite ipano aiwa Greatman takaba na ye kure asata atombo wa famous, asata atombo zikano. Ati usandite nasi, manya unoita murora. Takada kutenda wasu, the makeup artist. Ato siyasna kundita ndoba manjira kumurora mufunge. Aka mudresa, wasu mara kuitre chakanaka. Ukona kushata kudai nasa, ndina kuitukwa makeup mufunge. Murora ndia itukwa. Ndukuto feel very, very jealous. Ndukuda kunguti, TV upload this woman. Mufunge ndinenge ndichiona isusu tisu vakuru ve social media tisu tunotukwa kudarika vanhu vese pa social media ndisati ndakuimbira murora wangu dangoti nemukono wangu we $1,000 after mapedza muchato munyatsoenda kumafura mhepo mari iyo mono enjoy na Greatman. I love you so much, God bless you. Alright. Toda kuti mama na dadi ti announce zvipo zvavo zvavauya nazvo vanga vachindizevezera chipo chavo chavauya nacho. Saka ndichatanga nemidziyo yavandiudza pano ndozopedzisira nema US dollars. Mama na dadi, alright. Toda kuti ndika announce chipo kuti 1 munorova maoko enyu muchiti kwakwa. Gati practice 1. Handidi maputi 1. Wonderful. Mama na dadi vauya nemkono we four plate stove. Ndati ndoda kungonzwa kuti chii? Kwakwa handidi nai. Mama na dadi vauya ne four plate stove. Vauya zvekare ne deep freezer. Muchairo. Mugoti. Pressure cooker. Rice cooker. Maponde. Mururuko. Havana, havana kugumira ipapo. Vauya ne cash yavo in US dollars. Regedzai ndi announce. Muri yese kwagwaza uyaitoni? Uyaitoni? Toda kuti muabatsire kutamba vandirika. Vauya ne cash yavo in US dollars. Regedzai ndi announce. Maria vo yatanga iyo iripa. $500. Vava pam 500. Vapinam $600. $700. $800. $900. Vati pam kona we 1,000. Inondula kuti ndisire nguva yese to the CEO, organizer of this big event, TO events, to come forward. Gati vauchire maoko vachiuya. Zvakanaka. Alright, dear. Alright, dear. Regendi tange kuda kuchingamidza vadare vedu vabva ku president's office vana mama wevai pane vamwe vasina kuonai tinotenda ngati varoere maoko rai ndangomirira pana pakuti nditaure mashoko mashoma shoma maererano nema programs aya isusu tinonzi ve tail events. Tail events I see any organization. Tail events tino tiungori ma service providers takangofanana ne deco nevanhu vanopa deco saka isusu tinoita sevakomana vanokona vari kutora zvivhitivhiti tinoita MCing tinoita PA system asi takaonawo kuti vakomana zvatakadai so pane ma clients atinombocharge mari vachitobhadhara
Can we give back to community as a social responsibility? Takagara pasi tikaona kuti why can't we focus nevane people living with disability? Taka tagara pasi pekutanga takaita muchato wasinikiwe Kademaunga na Ruben Jiwa varipi. Mama Sinikiwe, where are you? Yes, awaripa namdiwa hapo awao. Itimureda thingi makawa wona tikaita mchato yoyo. Tabavanu imimi ndima katota approacha, including yes Sinikiwe. Aitira o great man mchato, takawa approacha. Asi regandita ure urumende iripano. Ndakanzo kakazhinji vanhu vachinzi vanava vanodiscriminatewa. Ndakanga ndisingatozvibvumi kusvikira ndatanga kuinteracta navo. Inini basa rangu ranangomirira panapa nderekutenda. Regai nditange kutenda imimi. Timboudza munhu ari paside pako kuti waita basa wauya. Maita basa vazvikuru vabereki nekuti supporta kwamaita. Tine vanhu hatina kuita tega sezvambotaurwa namukoma wangu setio events. Tine vanhu vatakamira navo vatakashanda navo pabasa iro riri ndovanangomirira kuti nditende ndikuzivisei even kana mune mamwe mabasa amuchazoda kuitirwa in the near future munovaona vanhu vava tuda kungotanga nekutenda patiri panapa panonzi pa village gardens amen tine vakati pa venue inoyi ndovaita futi nedeko yamuri kuona yakaisonaka kudai ndovakati pa venue futi zvese nekuita deko iyi regai tingovaomberera maoko nekuvatenda. Ndofunga chese tajika ende chikafu chacho ndofunga maono tindeche mandewe pamsoro. Tuda kutenda ve authentic cakes and catering. Amen. Ndofuti vaita keke ripana paraka iso naka chaizo hiri. Ndofunga vashinjitaro na kuseremoni. Havana kuita vega paneve cake zone. Ndofunga vaita ringwe keke riri this side hiri. Tuda kutenda nema keke haka iso naka ivavu. Then isusu atinga zitende kuzita gara ibasa ridu. Tisi turu kuita zee. Video filming ni photography. Tuda kutenda ma media houses ari pakati pedu. Tine Herald yambenge iri panapa. Tine H Metro yambenge iri panapa. Tine PA system irikurira zvemande pamusoro. Ndofunga tese tiri kuchikoka makumbo nekutamba panapa. Right. Ivo vanonzi ve Mark 10 Investments. Ndo vari kutiridzira muno mumatiri mu reception. Then ku ceremony kwataita makuseni. Tine inonzi D Entertainment. Ndo yati providera PA system yatashandisa makuseni ku ceremony. Regai tingovaomberera maoko. Tine vasikana vakachena zvisingaita vanhu. Ndofunga makatarisa ikoko kumuri kungoona kushambidzika kwavakaita. Ende zvikuratidza kuti ya vangozvipfekera ipapa apa. Right, tuda kutenda ve Bekis Boutique ne wedding center ndo vakaprovider ma wedding dresses akapfekwa nevasikana ne wedding gown rakapfekwa na bride wedo. Regai tingovaomberera maoko. Masute vakomana anzi nemumwe epe kutanga akaprovidwa nevanonzi Queen Alice. Ava vakatitengera masuti evakomana zvese nesuti ya groom. Regai tingovaomberera maoko. Yechituo vari kuti vakazviitira vega. Regai tingovaomberera maoko. Tinotenda. Regai titende vapfekedzana maring. Maring iyaya tiri tega tatisingakwanise kumatenga. Imhando yepamusoro anodhura zvisingaite. Tine Excel Jewelry ndo yakaprovida maring iyaya. Regai tingovaomberera maoko. Ma MC atati nawo makusende ndofunga muwacho mamona nekutamba panapa. Tuda kutenda MC Confess na MC Lolo vari kuti mhanyira basa iriri tiri tega tatisingazvigonera. Regai tingovaomberera maoko. Vasikana vaitwa makeup makusende. Tuda kutenda anonzi Miriam inonzi makeup by Miriam ndoaita vasikana makeup na Wasu ndiaita bride wedu wega. Regai tingovaomberera maoko. Musoro wake aitwa nanonzi Bells anoshandisa rekuti he done by Bells. Regai tingomuomberera maoko. Tine motikari dzauya nevachati. Imwe yacho yaprovidwa nevafundisi veku blessed to be a blessing ministries vane benzi yavati providera nemwe eu grand yatakura vaperekedzi zvese nemuchati. Regai tivaomberera maoko ivavo. Tine Excel Jewelry yaprovide imwe benzi futi yatakura vasikana. Tuda kutenda even ma artist atimbira makuseni ku ceremony tangatine fame faith ne voice in the wilderness. Regai tivaomberera maoko.
marriage office and diskuzi yao te vachiripo here but regaiti vatende nebasa gurura vaita vanonzi pastor mulambu vanobata vari ku SDA church regaiti vaomberere maoko. Guest of honor vedo vabva ku office of the president and cabinet tiritega izvi zvaitiremera izvi but vakuru vatitsigira ende zvaitawo chiremerera regaiti vaomberere maoko nekuti tsigira kwavaita. Tinoda kutenda even vari kutiitira live streaming tineve Zimbo live vakabatana neyo inonzi SlyMedia zvekutoti ipapa apa ndiri kutobudawo pa internet natsana mbobudawo pa internet ndiri kutobudawo tudango vatenda regaiti vatende tivaomberere maoko nebasa guriro ri. Tinoda kutenda ndofunga nyaradzo maudzwa nyaradzo yakati sponsor zvikuru pane Maria vakatipa vakati vakomana manyisa ibasa kuti zvino zviite sei kuti zvino zvipame. Tinodango tenda nyaradzo group tinoda kutenda Ken Chris tine ma wedding cards ndofunga munhu wese pana pakuti apinde vamwe tabudisa ma wedding cards edu regaiti tende vanonzi Ken Chris ndovatiitira ma wedding cards regaiti vaomberere maoko. Mvura dzatanwa maona dzaka brand kwazvemande pamusoro soro tine dzimwe mvura dzaka provide kwati ne Ken Chris iyoyo but tine vamwe vanoshansa zitarekute the water guy ndovaka provide dzimwe mvura dzatanwa regaiti vaomberere maoko. Tinoda kutenda specifically tine mukomana watakashandidzana naye akati tsvaga mukomana yeye nana Greatman tichitanga kuronga muchato tine mukomana anonzi Dennis anoshandira ku Herald akaita kuti basa redu ripfave akati advertiserawo muchato iwowu zvinhu zvikafamba regaiti tende futi ndofunga atendwa weekend akambotidedza ku Star FM kuti titaurawo nhau yedu ine nhau yemuchato iyoyo kuti vanhu vaite sei vapindire vatibatsire regaiti vatende vanhu ivavo. Tinoda kutenda veDend Night Security vatipa magadzi ndofunga vazhinji tauya nemotikari dzedu kwadziriko koko dzakachengetedzwa regaiti vatende vanonzi veDay and Night Security vakamira na Greatman ende ivava vanoda kutendwa nevanhu vakuru regai ndingovatenda hangu sezvo ndiri panapa ndoda kutenda baba namaibwanya nekumhanya kwese kwavakaita nemhuri iyi zvanga zvisiri nyore zvimwe zvacho zvairwadza pamwe pacho vaitobudisa mari dzavo but regaiti vatende baba namaibwanya nekumira na Greatman regaiti ngovaomberera maoko. Tinoda kutenda mwana we the legendary tinoda kutenda choreographer wedu Gringo akatibatsira pama steps regaiti muomberere maoko. Tine vanhu vakatipa ma food contributions kuti ndivataure ivavo nguva dzedu ndofunga dzamhanya but ndichangoti mhanyei tina mai munetsi vakati pa 20 kgs dzerice tine flora vichitara vakati pa 20 kgs dzerice tina senator malinga vakati pa 60 kgs dzerice tina great hope inonzi great hope funeral cover essay yakati pa 50 kgs dzerice ndofunga tese tadya mpunga tine 50 beds dzehuku dzakabva kuna mining ava vari kuchando vari ku Northern Island regaiti vatende ndofunga vari kutoona live ipapapa tine beef yakabva kune inonzi rivet farm ndovakati pa 50 kgs dze beef tine ma greens atakapiwa neinonzi champion farm produce yakati pa mangu ma greens ne acres farm fresh farm then authentic cake and catering vanga vachibika ivava vane ma greens avakaisa cooking oil tine munetsa akati pa 10 liters ma drinks tudongo tenda ladies vakatengera ma drinks tine ma spices atakapiwa neinonzi king spices totenda futi inonzi beast ayo yakati pa homwe yayo yakati pa 50 US yakati vakomana dirai fuel mite sei mufambise basa vanhu vacho vakawanda vabereki ndakutopedza zvangu regai nditende ma artists ese auya kuzosupporta Greatman regaiti vaomberere maoko ndofunga panapa pari kunakidza hatisati taguma hatisati zvaperera panapa but regaiti vatende ivavo tinoda kutenda specifically ndofunga muri kumaona ambotamba mukomana yeyu ari kupiwa keke uyu tinoda kutenda baba ano vari kumhanya mhanya zvisingaiti tatinavo last time regaiti vatende zvikuru baba ano nekumhanya mhanya kwavari kuita bridal team munotendwa munotendwa zvikuru nesupport yese yamakapa nguva yese iyoyo even sacrifice yamaita kuya kuzotamba masteps iyaya vabereki ndinokutendai zvikuru inini rangu basa raperera panapa mwari vakuropafadzei ndisati ndabva ndiroda kudedza varidzi vepanapa patiri panapa namboti panonzi pavillage gardens regai ndingovadedza baba varidzi vepanapa vangotaura mashoko mashoma shoma regaiti vaomberere maoko ndo vari kufamba vari kuuya ivavava vane nzvimbo yakaisonaka ndanichingoona vamwe vanga vachingoti nditorowo selfi panzou nditorowo selfi regaiti vatende maizviita vabereki
Ndokutendai mese. Makadini mese. Makorokoto Greatman. Makorokoto nemudzimai wako. Ai ndozoguka mam. Ndozoguka rurimi kuda kutaura kutara kwewe. Ya ndinoda kutenda zvikuru. Hanguwa inei inguwa yakanaka. Inguwa yekuti munhu wese ari kufara. Ndoda kutenda tiyo events. Tiyo events nanhasi unoyu haasati atora mari yake iri kunoku $10,000. Haasati aitora pamusana pekuti ndakamuti ukaona venue yakanaka kupfuura inei ndokupa $10,000. Nanhasi achiri kumhanya haasati aiwana. Venue yakadaro muSouthern Africa handina kuti muZimbabwe. Ndakati muSouthern Africa muno ukaona venue yakanaka kupfuura inei ndokupa $10,000. Nanhasi chiomusefi haasati aitora tiyo events. Saka tichaadvertisa zvakawanda seiko kana maevents manager akadai nana tiyo vachitadza kuona imwe venue yakanaka kupfuura inei. Pano ndipo panzvimbo. Ndipo panzvimbo ndikona hangu vakumanawo magirazi avo anasitana nevamwe vakadarodaro avo. Vakomanawo hamene kwavanenge vachitenderera uko vachitaurirwa kwakanaka vasingauyi panapa. Saka ndoda kutai vakomana kuti kana mukaita kana zviya zviya musakanga nokuya pano. Greatman ndokutendai nekuunganidzei vakomana ava zvinonakidza zvikuru. Ndinoda kutenda vamwe vese vaisa efodzo vese izvi. Ndokutendai zvikuru. Mwari ngaave nemi.